Weekend yanga yapera zvakanaka kusvika Veko adecide kuita pamuromo akainvite Nyati family over vasvika kuya vakasvika vachifamba nemota ndokutoita caption yekuti takambouya pano takasengwa this time tauya tichizvidhiraivhira so Veko azonyora ndokuti zviri kurwadza vamwe baba kuti why vana vari kumba kwangu but this time I'm prepared and ready to defend myself so more boys abvaisa pamba pake paanogara ndobva ati ndo pandogara apa ndorwadziwa nei. This is the most peaceful place. You cannot continue to steal from people and you intimidate them. Pasine mbavha, we presented you evidence of people you scammed and we did it secretly. Don't run away to involve innocent people. I stay in my mansion peacefully. I don't benefit from stealing from poor people by giving them false hope. A lot of our people are financially struggling in South Africa and you are busy stealing from them. Actually, I have many people who want to work from me. I will never steal from people with fake promises. I will never change that. And we will post all the people you stole money from, including my bank statement. Whenever people present you with evidence, you run and try to be a victim. How many people complained that they paid you, not even one received visas, and you continue to steal from innocent people? So nyaya iyi yatozouya mushure mekunge zvakare Veko aisa vana Nyati family akati vari kufamba na someone ari kuenda out of the country and they are seeing him for the first time vachishandisa ambassador wavo Diamond Migration. So ndo zviri kuita kana more boys kuti there is no need yekushandisa innocent people vanenge vana Nyati uchipusha brand rako, yet by the end of the day vanhu vakawanda vari kutema vari ma victims kuti vakabirwa. Nyaya iyi yakambobuda kwaSisimeli vakaifambira kusvika Veko apinda mujere. Nyati family yakabva kuMpumalanga vakatouya vachiri kufamba namatekisi vakasvika vakatomuona zvakare nana Igwe vakauya vakanomuona kujere koko. Nyaya dzacho dzikazotsikwa ukanzi aiwa Evans Siwechere nhamba dzeBotswana chino nesuwo takaedzawo kuti timboendawo kunze kwenyika takataurawo zvakare naEvans uyo Siwechere nenhamba dzekuBotswana ndo dziri paDiamond vachibva vataura kuti aiwa Diamond Migration iyi inobata kuBotswana inobata Southern Africa yose, so whichever number it actually works it goes back to Evans Siwechere. But at the time vaishandidzana zvakanaka so hapana more boys paakatombopusha nyaya iyi asi ari kuti pane vanhu vakawanda vakazomuvingawo vakati vari kunida help yake. Saka nhasi pazoitika nyaya idzi aiwa ndo patazozvinzwa kuti mukomana hana kumira. Pane post yaisa yemabhegi ari kuratidza kuti hanzi pane ari kutobuda atotenga mabhegi ake. This person is on their way out, yet the same bags are seen on the marketplace exactly as they are achitotengeswa na someone. Vangonodzora screenshot ndokubva vaikropa ndokuikanda kukanzi mabhegi emunhu ari kuenda kunze kwenyika. So isusu we are impartial panyaya iyi. Tinongokuzai zviri kuitika mumastreets kuti Veko achiri kubira vanhu here kana kuti kwaadana vana kumba kwake uko imari dzari kuskepa vanhu here dziri kuita kuti agare upenyu hunodai kudhura. Asi more boys aburisa mansion yake akati inini handibi hapa ndo pandinogara nemari dzezvitunha. Imi kani zviri mumastreets umu iwowo imi ingotengai data chete tinenge tingokusvitsai nyaya dzenyu. Do leave your comments on what you think panyaya.